vafaira tina mati Mwari baba umusoro kudenga anotenda nenyasha dzenyu baba dzamusa ruzhinji kwapinda muno kuti vasvike kuno kuda kwenyu baba chititungamirai pane mhomho yese iri mukati mhatso ino chokwadi ngachive chokwadi manyepo ngava manyepo mhosva dzenyu dzitongwe vanhu vachibuda muno vachisekerana vachibatana maoko mhosva dzichipere mune zvakanaka nevauya nevaeni vedu vausvika muno tinokumbira kuti muvatungamire nekudzoka kunzvimbo dzaanogara ngezita raJesu Kristu mambo wedu. Amen. Vamutembedze. Hamusi mutembedzerei? Ndimutembedze. Hamuna kuzozva kuti mutembedze. Saka dambudziko rako ngerei? Samani sirina Mbuya Matembo. Chimbobvisai matomu Mbuya. Bvisai. Bvisai masi. Oh, munodzikisira. Dzikisira. Teererai zvakanaka Mbuya Matembo. Ndaikumbira Mbuya Matembo adoko auye kuno kuti avarege kuramba vachisimuka. Handi kuti mukauya apa mwaane ndaba. Ipo padhuze naamai kuno. Chisimuka ini. Mudare ramambo Saurombe ringa richiitwa paSaurombe Business Center musi wa27 gore rino ra22 nyasai kuteerera wakakumangarai ndi Samuel Arubi Pfaira uyo wakagarako kliki wangu anoti ndinomangarira Joyce Matemure Matemure Eva Joyce Matemure Eva Joyce unodikana kudare ramambo Saurombe nhasi na 8 o'clock musi wa27 November 2022 kuti uzozvidairire nyaya iri kutaurwa ndi Samuel Pfaira mudare rinei. Samuel Pfaira unoti ndinoda kuti nditaure ngenyaya yekuvhura makii wakapuwa ndi Samuel Pfaira wega, Pfaira asipo ukapa vana kufandada zvinhu zvemushopu wakagura chirangano chemakii yawakapuwa ndi Arubi Pfaira. Right. Ndati avo vanosimuka vazwe ndichiverenga garai pasi. Mbuya Matembo simukai. Mbuya Matembo. Awo ndiya Pfaira. Anomumangarire mudare kuti mwakazopa sei anhu ekwamutembedzi makii ndisipo, asi ndakamutaurire kuti vanhu ava hamuwapi makii, ndakutoisawo yangu pokii mukapuwa ini kuitire kuti musi wanouye kotore zviro ndizonga ndiripowo, ngekuti ane mari yangu yaakandikwereta kuti ndiote zviro, aote zviro zvemushopu. Saka imimi makazoronepe simba rekupa anhu ekwamutembedzi inini Pfaira ndisipo. Ndizvo here Pfaira? Zvemene. Ndiro nyaya iri kutaurwa Pfaira. Ndodaira here. Dairai. Inini mutembedzi wakauya kumhatso kwangu. Uri musi wesonto. Ari kusvika unoti isusu hatina chinini mari yenyerendi. Saka uyai muvhure pasitoro ndimupe mari yenyerendi musitoro.
Saka inini kwakuchizotuma maini yangu ndanga ndichirwa. Ngati manje ndichienda nekii mwechende kovhurira mutezo mupuwe chinini rent. Handisi kwende kuti mvura ikuti zviro zviende kwa mutezo yangu ndaende kopuwe rent. Mune zvirere izvo zvizvo. Handichazivi. Aiwa zve. Mai Mbuya Matemo. Tichitaura nemimwe. Tinotaura naasharuka. Machizwa. Hatichatauri nendumurepi. Chirangano chemwakarangana naapfaira. Apfaira akamupawo makii ekuisapo. Chainge chekuti ere musovhure pashopu pfaira asipo. Inini handisi kuzobatika ngekuti ndo. Maikuru. Atidaro. Imimi pfaira makamupangana ere naapfaira kuti pashopu apo panovhurwa kana pfaira aripo. Wakataura ere pfaira? Zvanga zviri kuti panovhurwa handiti. Izvo zvindaende kopuwe rent. Ndaende kopuwe rent. Mari yanga yakavharirwa mushopu. Wakandipe gorosari raivo. Kufandanda wacho. Handisati ndazwa. Wakatihamba inotore gorosari riri. Mbuya Matemo. Chinangwa chekuti pfaira aisewo kii yake pashopu changa chiri chii? Chaichiti kuti kwai mune zviro zvake handiti. Asi inini ndakaona kufandanda. Mirai. Mwakazoziya sei imwimwi kuti zviro zviri kutorwa ndikufandada handi zvapfaira? Handichazvizivi. Hamuchadaro. Tati ana adoko maikuru ngetinoti ana adoko musadaro. Musaite chikuruku chakadaro. Anhu akuru amuiti chikuruku chakadaro. Saka nyaya iripo maikuru. Amutembedzi. Amuri kurektivai. Chimbobvai. Taura zvendinozwa. Mutembedzi. Taura zvendinozwa. Handidi munhu unogurona ndakuti ibvapo. Ndakuzwa chitauro ruti. Ndo saka ndati chibva. Munomu ndakagara munomu handisiri mukwangu. Ndiri mama. Machizwa? Mukasaiziye izvozvo zvekupaura kuti mukwambo wedu kana ari kutonga ndimama. Kana azobude muno toita hedu toembera hedu. Munoshupika. Mbuya Matemo. Mwakapare mhosva nekuti mwakagure chirangano. Inini handisi kuzofunga zvekuti izwai zve Mbuya, izwai mwakapare mhosva mwakagure chirangano. Mwaifana mwakamufonera. Kana tume mwana kana kusvika apa pamba papfaira pana pfaira uya pano. Ndakandofunga kuti kwende kopuwe. Hakuna izwai. Mwakapuwe makii. Pfaira kaisa apa kamutaura kuti mune zviro zvangu. Mukanditaura kuti nhasi handisi kuzozvifunga. Ndakandofunga kuti kwende kopuwe rent. Mwakapare mhosva. Pfaira. Imari yako yainge mushopu. Ngani chikoche 250. 250. Ndiyo dzakatipereta kuti titenge gudze riso. Ndio saka mwakapuwe makii. Pfaira akati ndakumpe makii. Ende nyaya ino iri pamhene because mwakapuwe makii. Mukataurirwa hasi utumire munhu. Mukataurirwa kuti umu mune grocery rangu. Saka panodikane mari yapfaira. Mari yacho inobviswa ndiani? Munodaidziwo makape grocery. Munodaidziwo makape grocery. Onai zvetinoita maikuru takagarisana munharaunda. Kumunyika kwacho ndatoa. Garai. Zvetinoita maikuru takagarisana munharaunda. Munoremekedzana ngekuchengeta zvitsitsi. Because uyu haazi kunyime munhu wanga avhure shop mare. Ngekuti mimi kurendese munhu kuti mutengeswe zviro
munhu wacho wakaenda shop wanga asina chiro chekuise gudzu okorete mari kwafaira haachadi kudzosa ndosaka faira akaise makii kana munhu womushopu umu auya ndidaidzei ndakanyatsokuataurira gudzu rimwe asati rabhadhara saka munhu wacho uri kunzvenga asati auya saka kii iri mbuya atoti handira kii ndikati kii chikiyai kuti tizosangana panapa zuva rano ngokuti haasi kuda kuti vanhu vamwe vari kupinde mwechotore zviro manama yacho ndakabvinga moma yacho kuti bvai muno mushopi idei gudzu rimwe hatisati rabhadhara tode kuone mudzi wakatenga kudzosa ndikamutaura mbuya mukati chakanaka ndombe kii munokei maikuru muri munhu mukuru endakagara pano zvino ndinocheruka musati ndati mukanditi manje anhu akuru akadai semi munofanira kumira pachitsidzo ngekuti taakudzidze murayiro wekugarisana munharaunda kubve kwemuri mungaida here imi munhu kupe munhu 250 inorozva imweni yes anjobe pane pendinoti ndasikuadzikesa kuti havasati vanasokupulaire zvakanaka apfaira auye pemuri mbuya chaakasvika nazvo pomuri akamboti chii zvareketwapozvo ndizvo akati ndauya ndoda kuti mupaise kii handiti ngekuti pane ndaa yapo ndaane gutsu ririmo risati rabhadhara handi mwana soiva mukati imwemwe kii handina handii kuchemero handina kii mwananguwe ayazi kotsvake kii vakumupa wakazokiya ndiani kuti handiri munoona hemwakakiya ndipaire kuti vhaire mbavha dzoro basa handiti chakazoita kuti mwechienda mwaamwega ino mwabva muri yairi changa chabva kare musaenda hanyi kweyo kuti tachizwa icho chokuti ndaidawo rendi tachizwa asi chakazoita muchaenda mwega pauti apo maamwaayiri pamwepo mwaana apfaira kuti muzobate kiya apfaira kuti aiwa chitoro ndechangu hanguya asi ndakwenda kokiya andiri mwanga maite chipfumira maiko apo pakakorereka ndokutopindura kumunhu makakorera ipopo ngoti kii makatambira ndiachitori nayo kiya kii makatambira mukakiya nekiya pfaira asi dai musikazi kuitambira musina bosa iripo hino makatambira makakiya ndiyo saka maide kuzodaidza pfaira kuti takuchivhura paya paya ndopakasaka makakorera asi ndanasokuachinisira gudzu rinuma hapana sendi ratirabhadhara saka munhu wakamupewo nini rendi yenyu riri gutsu rapfaira ndiani munomuziva munomuziva wakamupayo asi zvakatorwa nguva yeko mushomo macho pamusori munonakirwa ngemasoko mazvizwa munonakirwa ngemasoko maikuru munodaidza anhu akamupinze mundaa mazvizwa ndotomupe pepa racho ngekuti uyu urude mari yake 250 mwaona ndamubvisise court fee imwe ndamubvisise court fee handisi ndamurespekta mani mwaifana kubvise mari yedare ya asi ndaone chimiro chenyu imi mota murespekte kudai respektai vapfaira ngekuti hakuna munhu ungasenze mari 250 yekuti akuruka ngoti mari inei ndiri kuida musi wa 11 November ndipuwa chitupa cha maiko
ende zvinondinetsa ngezvekuti handizimboziva kuti uyu mukunda mutembedzi itsotsi munhu womukadzi unobatsirwe mari munharaunda ngezita ramutembedzi. Amutembedzi munhu unorespektwa munharaunda, wopuwe mari yekuti utange shopu, wakuchitonzvenga kwakukiya kwakuye kube zviro zvacho ngeruseri. Kuba Mbuya Matemuri kubirwa kwamakaita zviro ngechitsotsi zvakatoitika. Nyakara ikatoka assessor, das ACMO. Chivuma. First name ndiye anazviya Chivuma. Daniel. Joyce Matemure. Anofanira kubhadhara faira marubi faira afaira ma cost 250 plus ma cost uchabhadhara $20 kudai, so which is 270. Inofana mwati 250 atiti ngaiti mari yakakwerete sei mari mzai 250 ndio tinotange kuclaim kana yabvisa tozise ma cost. Nasi date ndiani 27. Ipai Mbuya Matemuri ndio judgment ndapai chitupa chawe afaira muno yekudare muswa 11 mwopuwe marenyi kii ai aatori anotora nemari ndotora nemari asi kuti zviro ngudzu rawo ririmo handichazizvo maikuru ndoenda taura iya kuti tichitaura nemimi maikuru tiri kutaura neanhu akuru kii afaira muswe munovape kii nezviro zvavo muswe munovape kii nezviro zvanga zvakachengetwa ngekii mopa afaira nekuti hapana changa chakamboshata maikuru kudai makadaidza afaira handizikuzvifunga anduwe dai makadaidza afaira pasina zvese handisi kumbozvifunga ndakandofunga zvekupuwecho mimi changu basi wakati uya ndimupere ndini ndaida kumubvunza maikuru kii yaishandei taipiye kuti munhu wacho auyezve achindipawo rendi kuafaira mukadaro manji hamuchazi kukura gonzi ndakataura kuti yese gudzi rimo ngeangotaisiti yabhadharwa ndakakutaura iyo maizopuwe gudzi. Mbuya Matemuri mukadziziya basi imwimwe mwatokorera imwimwe watombopuwe kii
nechinangwa cheking uchiziya otatizozofunga ndizvo makaita mistake baba ndaramba ngekuti chizato manga masungana muri 2 maamutoona kuenda chizato chemunhu 1 paanhu 2 bvudzi rese rimu ngeranga mbuya ngokuti haana kandipeseka ndakatokumujekesera payani saka mwaida kuzopuwe gudzura